ndisikiita nditasichi ndisikiita kamera wabuzvino nowabuzvino saka uswera kumazva iko kubasa gore rese usikamubatika aiwa unasikiriye yekuchipadhina nanoswira ndichigaiwo aunambopinda mukati here zedisi yatsati asinasi adisi yatsati no remind for you atsati ende ana shela zawatodzoka mwacho shila zvindouri pane duiloka zvafana zvana mashasha zvibira na 630 ungari mukati wangapinda nyedzi dzavo dzeobviously kuti havasikunyeberwa kuti zvekutoti ndizvo afana muitira kusvika zvaenderana isi asi kunyeberwa isi akanyeberwa nzi amene atomboziya pana amboziziya but autongozikona nzika abhuiswa hapana autongozziya nyaya dzake kuti ndiziva siyari mukati andiwe papo anongasivabiri ridzaite anosere kuti esha remembrance drive hazvinani pane kuti anenge asikapfuuri ipapo ridzi enterprise ani enterprise ani adress eridzi zemadhoni nyandiziziya vanosereiti aisimboyezi anzekwekuti atombonono vamwe but kuti ndedzasingaziye kusvika kukusika unongwerekana wasvika nechigumbakumba zati ende uri mukati zachi hapana munhu ane brili kuti anochiti haatadze kudzoka kuzona vauwe nechikafu bvunza usatoshoti yako yekuti iwe hakuna munhu anodzokere ikoko atobva ikoko nyeba anzati vatinani vakati atozodzoka tochionana kuchikafu chinonjiwewo aiwa chawatambira izirungu zvisototi hapana chawazoshora izirungu wazwana kuserere pana kuzishaya kuse zati ichitire kuzoti tangu changodya chete zviri nani anozaiwe zvekuti hakusi kudini ndo kuchigona iyo kuzere kutongotambira zvataipishwa nevanhu vachichengeta kokutara unyebere breakfast pawakambopinda breakfast maipiwe yekuti breakfast yekutarisira yekuchenge mahaitebwe maya ani makiseni kugeza kumeso katotanga vanhu vageza porridge muchipreti chavo chesimbi waza chokuti unongorawana mambhenge ekuti hapana nechiprodzinonyebere asi discipline iwe yakawandisa yekoko yekuti porridge isina shuga aivariri rakakwana hanzi shuga wakauya wakadya kumba wako ukona chichobirirwa ikoko hakuna ezirungu kana usiri kunyebera ukabvuma hana siriwo unongomamiswa anzati unofana kubhuloka tsvimbo wavona kubhuloka tsvimbo unofana kubhuloka tsvimbo kune tsvimbo dzoita dzipere kuti akakuramba zvitonani oze kwabvuma asati mambo acho nanasekuru uchizikana kunzi iwe seko isufana unoitwa nemi asati zvinokwanisa nokurowa saka pawakapinda last time wakapinda wangopara nyaya iyi yekuti handitadze kuzotongwa nemutemo zvandakazoona nyamwe chizvitirazira uri kubaka aiwa usaide kuti ndakondireka asati mazanda kurara padhinengwa 8 kuri tonhora kachama aiwa uchida kuteerera zvinhu zvachinazvo kuti ndozobudawo kuna ma19 maraunzi eze ndamotidzika idzi maraunzi yekudzoka kumba zere undozoenda kumba zvakakosha kuri kubatwa kuyoka kuno kwete kuiyo asi zvakakosha kuti respect ndenda toiita yekuti ndambodzokawo kumba ndozobuda ndizvo ndo pazvakakoshera izvo saka worara na10 wobuda na8 manheri yawo aiwa ivi razive kuti anotoenda dzoka ichizikazia ndimkomana danona mapepa angu aniva kumbodzoka maswera sechichichichi ndodyanika izoti kungotenge warara ozokubuda vanhu warara andoziva munhu chikomana waziri umentira futi kudzoka vanhu vakaita sei udzoka futi vanhu vachiri vakarara wazi iwo bva wazonomukira nawo asi zvinoitwa nevakoma nemutorire aiwa manight rider ndo zvinoitwa nevakomana vese anofanira kungoziva kuti iye asi kufanira kutangirwa nyebere kusenga kanonoka kunomuka makiseni ausiri ndokwamafoka aze zvekuti ndofanira kuti akamonita time dzangu dzekuti makiseni eri namuka zvekutokwanza
kurwa kwasheni kana kuwasha hembe kana kuwasha zvinhu zvangu zvakati wandii kana kuita gadheni then kana ma6 7 asa ndakutofanira kugisa ndakutotanga kuti amamovement ekubva kana pama atoisiya zvakanakira times wakanonoka ndisina ndiri munhu yekuti ndiri stable ndiri zoti basa kwandakuenda handifanira kubheerwa bozi ndatodziya kudhara nyeberi uoma umbopinda handizvekuti ufanira home town eso zototi vanhu anobva tasirious azoti masabha ada kupinda nyeberi yes saka zvototi vakagohwisana kutamba nebhora mukati kana vamwe vanhu vakunzi uoma nyeberi straight home town fana apa izani mudhara uyu azoti utori mudhara kutoti inini ndiri ezizi chaudi anokuza pazvinhu patizoona tilevel rakaenzana kana rakasiyana wanimudza kusenzeni ka zvakatokosha kuenda nidaurara aiye wake up early in the morning azeri sekutoti izvozvo useri pamwewana pari kuti uzvite wega kuti ndamuka munhu ese ana mashotsi ekuti anozi magona kumafamba mukatomoko eka mati to mati vambiri sofa ndiwe ndipomoko garapo mene kuenda upi garapo mbe chipeka mchida amkwani unonzi mati kume inonzi meja papo nyebere tauranga ne imati namati mati mado namati minox vasiyeri chakaenda hande wasi vafunga kuti pane kada kutakasa zvinhu ufana madhi anotangiswa zvinhu kumbi iwe azvekuti maspika mazano pose musikuridzi ndakambomira okay ndani time ka wakatosvikangarwa ona kuti varidze hapana nemari yekumwa zvakangotakwa uzere zviri kuona iwewo uchida noi dzacho wakairida game yacho vanhu vachona havasi kugona fara anofaita sei havasi kunakirwa vane vadangoti ndingovatengera then vozoda kubhuhwa mumaaction unotenga unodhonzera neuti apandika taurawo changapa vasipakirwa chamo ii vanonetsa chinosa vachibhuhwa uzeri utoziva ishotire papo vachida kuzoratidzira kuti bhebi areruka futi vachinomuda apa ari wako ndozvanomboita vanondida kana achivatengera bheya chete then vazotangada kukunyadzisa zvakaipa andinoziva madhezi aya vanhu vanenge vakandiunganira then zvinhu zvavo chitenge zvakadzora amene chimwe zvekuti hazvina kunaka kazvi unoziva mazuva ano ndokosora ndiri 1 zvangu zvakanaka ndolife anoziva auzeri safe ndolife yaunoziva yakanaka auzeri unoitotiwo zviri nani auzeri hapana hama yako chaichaika pawanhisa vashoma ka vashoma vamwe wese masapota pasina shoma adedzwa nani angada ngotengerwa wawa kayati akadedzwa everyday zvekudaro sei nyebaziko ndakatogona kuti iwe kona iwe haisi of course nyeberi